Azviperi mushe muri yeZimbabwe vanhu vachazivi kuti G47 Kasukuwere wakamira papi. Munoziva kuti aiwa ndo vakurukuru vachoka vemuZanu PF zvanenge vaita aiwa zvinenge zvatovhundutsa kana ma-threatens anenge vaisa anotovhundutsa vanhu. Ndoda kuti muzara nhasi atara kuti aiwa nyika yeZimbabwe haisati yawana rusununguko. Kune vanhu varoda kupoketa aiwa rusununguko rwakawanikwa muna 1980. Sandapinda mumashoko auya achitaura nobana kuti bva wasubscribe ulike ubva watina on the bell icon. Sabc Kasukuwere anouya pahendo pake repaX unyora mashoko kuti the liberation struggle was not a personalized project by any individual. There is a sickening irony by cowards who now seek to pocket it. The struggle is not akin to personalized numbers plates. It's now captured and corrupt vouchers feeding off the blood and sweat of the masses. Ndo mashoko anoitwa panapa na Sabc Kasukuwere achiti aiwa liberation struggle, liberation takaiwana rusununguko, but pane vanhu vakuda kuimonopolize, pane vanhu vakuda kuisa mapockets avo kuti ivo vangova liberated, ivo vangova nerusununguko pachavo voga, asi the general masses yenyika yeZimbabwe vachingotambura. Mashoko atakwa na Sabc Kasukuwere amene kuti ari kuadvocate for what? Moti ari kuadvocate for change here hatisi kuziva. Chipotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ake. Aiwa pinai mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Musakangana kusubscribe, kulike, channel, turn on the bell icon.